Hata utatanga haututi ya tapera tso indimidze ya muri kunzwa mweya ukubata mbichana boss ndo ichechi yemdzimu mapaona ka mweya nemdzimu zvinoconnectana mbichana ndo zvitangotirai kutsanangura madzibaba ini mafanizi pana pamuka kuti mafanizi chechi ino haise kutamba nomunhu kwakuda kukakanisa kereke sowe rino right wantoridza pana ugare vanhu vamwari ugare manyatsonzwisisa kuti hanzi makada kuita mafanizi kana kutamba mumwe acharohwa pano mwari wadaro but vasati vataura zvavo hatisi kuziva kuti achatanga kurohwa ndiani saka make sure kana une munyama ndiwe kutoridzwa ipapa ameni mwe munhu saka zvichaitika vamwe vacharohwa nemubhadha vamwe vacharohwa neshoko vamwe vacharohwa nemweya saka ndida urombo kune vacharohwa nemubhadha hata kutatanga hautiki migani ndiko zvichadiwa rija mumutumwa wamwari ari kuti izvo ino mweya watogumbuka izvozvo izvi ndofunga mukutonzwa zvikutotaura mweya watogumbuka pana patidi marasta tikudzoka mai manje pamarasta kapa ndimurasta ndakakana kuti munaro soti madzaba ndakakana marasta tinoada pano uri mumwoyo make nuwe munhu uri mumwoyo make kuti rasta ameni marasta asi zvinodhaka zvino ya especially pa zvinodhaka apa uyai kuno kumusondosi uyai kuno zvinodhaka tozvibvumira here apa zvinodhaka zvitombodiwe azvitombodiwa especially wakurudzire kuti azvitombodiwa zvinodhaka asi rasa rinodikanwa pano ameni aiwa mweya uri kubata ndofunga murungu wazviona amen saka moziva kuti mukuru wechechi anodawo kudyawo saka ndiende kubasa sadera kuti mimi mungopota muchinguwe muchidayo mukuru chechi ane ningiri nemusondosi ndofunga murungu wazvinzwira mega kuti hanzi ndofunga murungu ona kuti mukuru wechechi ndeupi hanzi anoda kudyawo anoda kuti iwo ende anenge anyumwe mweya unoona mweya unoona sakona kugunun'una pakuda kupa zvemukuru wechechi mwari akukomboreri chechi yedu yaperera pana paendai kudzimba dzenyu tisati tabvisa zvipo zvacho here mufundisi munoenda zvo 1 by 1 1 by 1 zvinotobatsirwa sei pasowe handimaona manje maona manje pana babatu munofana kuya mapfeka manyangira dava pana sowe rinori hanzi rinenge rine manyangira dahwa munhu wese ameni momunhu yakete boenda kumbiya anofungidzira kuti ane mari hombe kana kuti ane chipo chihombe iye ndaatange kuuya ende make sure ukanonoka